views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumiwa nemunhu akata kunge iwewe ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndiri kufamba nenyaya yandibata, nyaya yandasangana nayo. Zviriko here zvinhu zvakadai so? But isusu tinongozvitaura chete, vanhu ngavadyiswe chifumuro. Ndakambozvitaura ndikati afana vangu, siyai kushandiswa neZanu PF. Regerai kushandiswa neZanu PF, because besides ka chicken in neka t-shirt kauri kuwana ikaka nekepi, hakuna chimwe chinhu chauri kuwana. Nedoro rauri kutengerwa nemadrugs auri kupiwa kuti unorova vanhu, hakuna chimwe chauri kuwana. Right now ndine nyaya yemuchinda andinawo panapa, hanzi anozviti Comrade Wale. Comrade Wale nezuro vakazongobuda musaga. Vakambobuda kumashure vachikumbira mota. Sewikneo ndini ndakamisa vageza, ndini ndinodai. Kana mai muziva mukomana kuti ada kuuraya vageza. Mukomana aitaura izvozvo, akataura kuti drone commander ndiri kumuda iyeye. Mukomana asina chaanacho, anotonhuhwa zvake nhamo mufana iyeye. Ndiye akazobuda achikumbira mota kuna Sewikneo. Sewikneo vakati unonyepa iwe, handitambe nevanhu vasingageze. Vatanga vagona kugeza ndozokupa mota. Nezuro akazongobuda musaga, vaangotanga kufumuka zvikanzi one day Sewikneo vachandirangarira. Nekuti ndini ndakamisa geza, ndini ndakarwisa nyoka yemabhunu, ndini ndakapisa imba yamadzibaba eshanduko. Vakomana. Chiiko chakadaro naye weduwe? Chii chakadaro? Akuzvidyisa chifumuro ega. Akuzvifumura ega pache zvake, asina kana kumbodyiswa chifumuro neumwe munhu. Akuzvifumura. Ende mapurisa ari kuzviona. Mapurisa ari kuzviona mhosva dzese dzaakapara mukomana dziripo pasocial media. Ari kuconfessa, it's a confession. But vari kusiya zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. But zvisinei, nguva yaMwari inokwana. Ende Mwari vachaita kuda kwavo. Ende zviri kutoitika izvozvizvi iplani yaMwari. Ndakauya nevidhio raDJ Towers ndichikuratidza kuti Towers arombe, akupenga. Zvaari kuita izvo hakuna munhu anomboita, munhu ari normal anoita zvaari kuita izvo. Ndikakuratidzai. Umwe uyu, auya hanzi Comrade Wale. Ama 2000 vakutozviita ama-comrades vasina chavanoziva. But anyway, ndisingatambise nguva, let me jump into the video and show you zviri kuita sei zviri kuitika. This is the post. Zvikanzi one day, Sewikneo, one day he shall remember me. Ndini ndakamira kumisa geza. Ndini ndakarwisa nyoka yemabhunu. Ndini ndakavaisa madheshi imba yamadzibaba veshanduko. Ndakabhomba imba yamadzibaba veshanduko. We all know what happened kuimba yamadzibaba veshanduko. Zvikanzi ndini ndaka vana vamadzibaba veshanduko. We all know what happened kuvana vamadzibaba veshanduko. Yeah. Zvikanzi yet
handina kana bhasikoro. Yet handina kana bhasikoro kana bhara haro. Dear Sir Wicknell, kwakukumbirawo uku. Mwana asingacheme anofira mumbereko. Akashandiswa neZanu PF, akaitiswa neZanu PF. Izvi zvaakukumbira motikari. Ndiye uyo muchinda arapo. This is the guy who petrol bombed madzibaba veShanduko's house. Ndiye akaisa petrol pamba pamadzibaba veShanduko, akapisa imba newana. Hanzi rarama nekusingaperi. Zvakaoma. Zvinorwadza. We are living in a lawless country. Hamuna mutemo. As long as you support ZANU PF, unoita zvaunoda panguva yaunoda, like what Cooksman said. Zvakaoma. Azodzoka mushure mechinguva zvikanzi, I was drunk nezuro. I apologize for this post. Ndanga ndakadhakwa nezuro ndokumbira uriregerera. Zvikanzi, Comrade Wale, munhu kana akadhakwa haana secret yezviri pamwoyo pake. Ari kufila kuti akashandiswa neZanu PF, haana kana chaanacho, ende ari kuti dai ndapiwawo mota. Kupiwa mota yekuita seiko? Yekuputisa imba, yekubhomba, kupisa imba yamadzibaba eShanduko nekupisa mwana. Worewardwa for that. Ndosaka ndichitaura kuti kuZanu PF uku munoshandiswa. Ndarageza akaramba zvikanzi, I won't be used like a political condom. Woshandiswa, wosiyiwa, and you benefit nothing. Ende ndakakuudzai kuti politics dzine zvinhu two that are involved. It's either you are benefiting, uri kudya, or it's either uri kushandiswa like a political condom, DJ Towers and Comrade Wale. Haana kana mota yaanofaka kupiwa neZanu PF kana bhasikoro zvaro. Haana. Chaanongoitirwa neZanu PF kutengerwa doro nekupiwa regalia nekupiwawo matransport ekukwira nekudzika vachienda kunoita violence. But chisvino chekuti anonongedzera achiti ndane changu chakadai so. Haana. Haana. Sipo yekugeza chaiyo chaiyo haana. Haatogone kugeza, mukaona mapictures ake. Sviba kuti ndo. Munhu anonhuhwa mukanwa. Munhu anonhuhwa hapwa. Pakaipa. Munhu akapuroka. Pakaipa. Hakuna zvakadaro. Hakuna. Pandanga ndauya nazvo kuti ndikuratidzei kuti ndozviri mumastreets ndozviri kuitika. Munhu akapisa imba yamadzibaba eShanduko has confirmed, has confessed on public platform, and mapurisa angatosunge madzibaba eShanduko than kusunga munhu uyu. Ndichatiraya kuti ndimutsvage ndimbonzwa kuti dzoro rake iye Comrade uyu rakambonyatsomira 1-1 uyezve riri sei, timboona kuti zvakamira sei, because pakaipa ma1. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.